party yedu yekuonekana pa form 6 chandozvaini kuzofandisa ndare urura kureurura mhosva hombe dzatakazarura pa form 6 yoda kunopera takaronga zvedu fewo party yenhumba imoonekedzana tikaita mudeme wokutenga nyama masaradzi na madrinks pache zvangu ini zvangu ndandisina pfungwa dzekuzarura hombe zvangu nzombe ndiye akazongonditi uri kuona kuti chii ndaba zvangu masilver bullets emabhiza mudhara wangu dai yaiva vayagira kana blue diamond zvaiva nani ana dioni nana cynthia nana sekai ndovaimhanya kumapoto ana ridona na speri kumasaladzi vachisanganisa sezvo taiva vana vechikoro doro raisabvumigwa asana faso nana kelekele na nyimo raite kudailuta zvibhodhoro kuseri kwekaucha hachi yechikoro ana madamu chaturuka navamaziva ndovaiongorora kuti zvisvino here navasikanawa zviri kubikwa yaigodywa nyama Boys, raingoti apota serombo nojuta chivharo chevaisiroi. Timu remacommercials namascientists ana Dagi Govere nanatapiwa musara. Kuti ndize kuti metsere dzaiva pusisa ina handingazivi. Aingoti azvuta chivharo chevaisiroi aitozodzoka kuvanhu otoonekwa kuti uyu anenge atakwa. Ana Lloyd kuumburuka nekuumburuka. Comments ndiye akazotibata kuti kuseri uku kunenge kwaita chibhodhoro. Zvikadzi motondidzvutisa ndovhara muromo yandingatoda. Takazongowirirana savana vachikoro kuti aiyo ngatigodira zvedu babhotoro edivice roi mubhaketi ramazoi pachikoro tongomwa. Pamwe nhau zvaiye kuti hwahwahwa mumusoro. Nzombe ndopa akati mapiritsa emabhiza wazotodina. Takangoseka dokorwana mavoko tichirwana zvichiita zvatata jaira. Ndikati nzombe idzombe. Ingombe ilete. Aiva gumi mapiritsa emabhiza nawo mubhaketi ramazoi. Ndaita kunge ndiri kutarisa-tarisa. Izvo chinangwa nechivavarigwa kwaiva kuda kungowisidzira mapiritsi mukati. Gono natapiwa chanaka. Ndova katanga kunzwa. Kunzwa kuti pano pashata. Ndava ndova katanga kumwa. Tevere mudzidzisi wangu wedivinity vamudzviti. Vakazongoti achingoti gande vatoti gande vakaraga. Kana zvaitoonekwa nemunhu wese kuti pano paita chatufa. Vasikanavo ndivo vaitambira kubhaketi ramazoe. Ndava kudoro vaiziva kuti rinogona kuvakurira. Asi mazoe ndaakazonge zvino atovakurira. Nevamwe vataiziva kuti uyu musikana uyu haatangiki. Musi wacho ndo vaitoti tanga. Maziso atsvuka serovambira. Paitiweke wakwete zvishoma. Zvokuti kana yoga wengoona kuti pano pakanyangara. Nzombe waiva nemunhu aimuramba nguva yose. Nzombe musi wacho akangotsonya munhu. Akatongoona kamunhu kaakunyanyirira akachiuya kega. Zvakaitika ina handizozivi ndanda handisipo. Asi ivo vari vaviri ndo vangatotiudza ndava ndo vavaripo. Gwiza akazongonyangarika ndokudzika nekazhira kainobudira kwanyede. Zvakanoitwa ikoko inongorova sikireti yake nomusiki. Maticha aingorova narova namavoko. Asi savanhu vakuru tsinga muropa uchingozwa kuti muri kuvhita vakuru. Handingavareverere ndava zvakazoitika taparadzana ina handingazivi. Chainetsa nyaya yemapiritsa mabhiza yaingova pakati pangu nanzombe tisu taiziva. Vamwe vaisabvunza. Vaisabvunza munhu asi uchikuti pamwe kuda ndini chete ndiri kuzvinzwa. Vanhu vaida chaizvo kuenda kumadhomu. Asi silver bullet ndora rakabata matomu. Vadzidzisi kutoti naimi vana chenda ikumba. Ndiana achada kuenda. Munhu wese mupfungwa izongoti ini ndichabuda pano kana kwadoka. Kuda vadzidzisi vakazongoti regai tisiye vana vafare ndofewe upati yavo yekupedzisirawo. Iniwo ndaiva nemwana inditemesa musoro. Waiti ukada kumuti. Handi kutukwa kwawaitwa. Asi musi wepati. Iye woga kupfava zvake kunge mveredza kiita achinyaririra. Ndozvakatongondishamisa. Ndakango muti yes. Akazhinya kunge ndichaona chidikwa dikwa. Ndopa akati iwe kokudhomu kwako hakuna here bhuku rangu reshona. Ndakabva ndangoziva kuti hapana bhuku reshona riri kutsvakwa. Ndikati handitizonoritarisa. Ndopa ndakati ndimboedza ukakudzika kwerukova. Kakonhasi. Kodhasi kokambouya kati mboverenga tese usiku wanhasi. Zvikanza wanted to say that to end unofunga zvandofunga wewe. Ndakangoti nechemumoyo uya onogodzokera kombana Jesu namakono okumana chakuva zvakuna zviwei hoyo chiihwou hwemanje zvakazoitika pati yezvakazoitika yakareba kupfuura pandatangira so this party manje zviri kuitika nezvekuti ai ndiri kuitengesa munoda ndiitiwo sei mari nayo kumana nokuti ndo party iri so interesting kupfuura patati chitaura pesa apa saka iyi unongouya kuinbox wosenda eco cash or inbox kana mukuru kana world remit ndomboendawo pamutsetse world remit ndichinakirwa nemari atirangu huduru sorry munhu utora mazarazaro ladies and gentlemen my name is general fire gono baba juju mkwasha kazenda wezhira wezhara wezha wezha makwa lao maproposha mafacha pakomana kumenata telzoni ya disdata marazi matazi machengu bachisina nzwisa
Chalama makuru desalona sadabiniko liko na njalo njalo kwa balopeta tupina mati utapa mchopa mnenga chaka baya jasuru tila mama tunda tunda uta kuchamaro jasha angara chiti mazongo chichi tete bere jamatana mati izando yo gorongoza sinzi kodo chidu mashina mkono kwa sopio zapata uketika maduro pastoro muwiti na jana msuno shuka franganga frangesto.